Masquera same raise Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Tanakarki Chanka Gokuban in the channel. Please don't forget to subscribe. Kanochigwagarava subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmare Zimbabwe to a grain ya Buddhist. Na Mubaiwa, uyo Buddha, Ashi Exposer, the current wife, wa Vice President Constantine Chiwenga, and wa Mini Baloyi. Mary Chiwenga, who are Pomero Mosha, Udaguraya, Vice President Chiwenga, Pavanga, South Africa, Vachirapa, Budai Ashtaura, Achiti, Kuna Mini Baloyi, Aquanise, Kumuriplesa, say a mother of her children, Nagatora Ia, Achiti, Mini Baloyi. Ano deserve an award mini performance yaka ita achise jusa va Vice President Constantine Chiwenga chinzakanyepedzera kuita mess kuti a sejuse Vice President Constantine Chiwenga uye zvakanyepa achiti iye aigona kutaura malanguages akawanda so that aizofamba na Chiwenga ku China achiva translatera mure Zimbabwe. Mene munoona sei nyaya yabuditswa na Mary Chiwenga yabuda zvakare achitaura achiti she will never be a biological mother to her kids. Akataura iye achiti arunyepera kuti anokwanisa arunyepera achiti anoda vana va Mary Chiwenga asi ari kurambidza Mary Chiwenga kuti akwanise awanikwe achiona vana vake mure Zimbabwe. Mene munoona sei nyaya yabuditswa na Mary Chiwenga kuti ingava iri yechokwadi here mure Zimbabwe kana kuti mure Zimbabwe. Mary Chiwenga akarambidzwa kuona vana vake akarambidzwa access kuvana vake 3 muna February 2020 ni High Court mure Zimbabwe. Abuda chema chema akashowa disappointment on ma women's organization. Akataura iyo achiti hapana ari kumusapota mure Zimbabwe. Mino munoona sei tudzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.